Right, muma streets e social media nasi hansi muma streets nasi ndaita kufambira nyaya dzachona ndamboya kudomboshava. A lot of people they would want to know kuti kudomboshava kwakaita sei, number 1. Number 2, vanhu vari kuda kuziva kuti kudomboshava mastands anowanikwa sei. So I've decided to come to Domboshava and ndobva ndauya kuzo researcha kuti zvinofamba sei. So listen, if you are new to this YouTube channel kana uri kutondera pa YouTube, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to like and share, and futi better follower on our Facebook page rakanzi Saint TV, zvimwezo nepa Insta nepa Twitter tinongono follow, nepa TikTok aiwa tiripo zvakare Saint TV. And chitoti zviri kudi kwese kwamuri amuri yeZimbabwe. Right, nhasi ndiri muno mudomboshava. Vanhu vazhinji vada kuziva kuti mudomboshava zvofamba sei. Tichipinda mudomboshava tichibva kuHarare tichangodarika muHeathcliff, tobva tadarika zvakare pamakuva apo epa Glen Forest, tinobva tapinda panonzi pamvere chena. Handiti tichibva pamvere chena tobva tauya paMungate, tabva paMungate tinobva tauya paShowground. So kutaura kunoku inini ndiri mugomo riri paseri pepashowground, ndo pandauya panapa ndi pandiri kuitira video rino iri. So chekutanga ndoda kuti ndikuzivise kuti Domboshava kuchiri kumusha. Handiti Domboshava kuchiri kumusha, ndo zvichiratidza kuti pane urongwa hwekunge vari vano urbanizer Domboshava. So pari zvino tingangoti nemamiriro azvaita yave peri urban settlement. Yave peri urban settlement, zvichireva kuti kudii, zvichireva kuti mbudzi munotofunga muri kutodzinzwa dziri kuchema, mbudzi mombe unozviwana kunoku. Uyezve vanhu vaku upgradeawo vachiwinza dhorobha kuno kudomboshava. So kune avo vangada kuya kuzotsvaga mastands kudomboshava, munomawana sei, zvinofamba sei? Ndakaita ma investigations andakaita zvikaratidza kuti zonikwana sabhuku mastands avachisina kana nzvimbo avasisina dzavangapa vanhu, kana vanadzo dzinenge dziripo dzisisina kunyanyonaka. Handiti dzinoratidza kuti dzimwe dzachona dziri kure kweroad, kwemain road. Handiti kuti usvike ikoko kunogona kunetsa. Mastands ari panzvimbo dzakanaka ari kuratidza kuti zoni ane vanhu ese. Handiti so zvikuitika ndezvekuti vanhu vakawana mastands avo varidzi vemisha iyoyo ndo vakuchekera vanhu vachitengesera, zvichireva kuti unogona kuuya panapa sepanapa muri kuona kuti pane stand yakati kurei, vanogona kungodecide kuti toda kungochekawo nepakati, ivavo ndo vanokwanisa kutokutengesera. So mastands ari kunoku unotoiwanawo iri yekutochekerwa nasomeone, kana kuti munhu akuda kubva kunoku oti ndakuda kutengesa hangu stand yangu kuno kudomboshava, ndo mawanira unogona kuita stand yako. So kune anonzi maagents kunoku kudomboshava, kune maagents ariko vanokubatsirai kunge muri munotsvaga mastands, ndo vamunotobata kuti mukwanise kunge muri munouya mobva mawana mastands, because kuti iwawo pachako ufambe uchitenderera kuti utsvaga stand inogona kuremera kuwana. So you have to use an agent. Ma-agents awa ndoda ndikuzivise they are not registered. Handiti kana vari registered vanogona vari vashoma, but most of them they are not registered. So vanhu vaya mazuva ano ndofunga kana mumadhorobha ese haisi secret, kuna anonzi ma-house agents vanokutsvagirai dzimba dzekuloja vaivai. Those people they are not registered. So ndo same applies with these agents here in Domboshava, they are not registered. So unotoitawo nekuvavimba. Handiti zvoya zvokuti kana pane zvazoitika maagents ava vanogona kunge vari nyaya yachona vasingagona kuzonge vari vanoenda mberi. So nyaya iripo ndeyekuti ukabata maagents ava vanenge vachiziva kuti pakati pane stand, pakati pane stand, pakati pane stand. So vane yavanoti agent fee, depending manje nelocation kuti waiwana papi. Agent fee iyoyo unobhadhara kwaari obva aenda newe onokuratidza. Ma-agents awa ndo anozokubatsira kuti unge uri unowana stand, wobhadhara agent fee yako. Ukanzi mawana pamuroda kutenga, chekutanga
chekutanga chamunoita mukawirirana newamatengeserana kana muchinge mabhadharana, ipapo ibvai maenda kwa commissioner of oath. Masvika kwa commissioner of oath kana pari kuno kuDombashava munokwanisa kumuona pashowground. Mukaenda pashowground pane macommissioner of oath akati wandei monosaindirana mapepa ekuratidza kuti matengeserana land yakakura zvakadini, iri kupi, iri masabhuku upi, handiti kuno kuchiritori nemasabhuku. Saka munotongoita process yekutenga musha, handiti mapedza kudaro munobva maenda kwasabhuku. Maane tsamba inoratidza kuti matengeserana, munobva maenda kwasabhuku. Sabhuku muchisvika munonogogodza pamusha pasabhuku tauyawo mune mari yamunonobhadhara yekunyorwa mubhuku, kureva kuti zoni sela nabhaya sela akunotaura kwasabhuku kuti panzvimbo yakati kana zvichigona sabhuku anogona kutobva atouya obva atoona kuti kubva apa sabhuku kusvika apa muchitomezherana ndopandatenga mapepa achona ndeawa. Alright, sabhuku anobva akunyora mubhuku rekwasabhuku, kureva kuti zoni unobva wakutenderwa kubhadhara mutero mubhuku rawava kugara. Zvadaro uchabva wamabvapo mochienda kwaheadman. Sabhuku anobva ataiwo panapa mandizivisa, but muri kufanira futi kuenda kwaheadman. Kwaheadman I think handichanatsoziva, but kune mari zvakare yamunonobhadhara kwaheadman. Sabhuku mwe nomwe achakuudza kuti kwaheadman uri kufanira kuenda nemari yekuti unonyorwa futi kubhuku raheadman kunozivisa kuti aiwa ndave mwana wemuDomboshava. Ndingati ndo mamiriro azvakaita kuno kuDomboshava. So mastands ari kuwanikwa anotangirawo kazhinji ari kutangirawo depending with the location. My cheapest stands auri kuwana mukutendera kwandaita anoratidza kuti vazhinjiwo vamwe vari kuitawo $2,000 ma300 square meters zvichienda mberi, handiti depending nelocation unogona kutowana ichitodhura kana ukaiwanira pari padhuze nenzira, padhuze nepamashops, iyoyo unogona kutoiona ichitoita more than that, handiti kwozotiwo dzimba ukauya kuno kuDomboshava uchaona depending futi nelocation. Depending nelocation pamwe unokwanisa kuiona pamwe $6,000 $7,000 depending nelocation. Munhu anongotaura yaanoda, handiti ndo zvatiringotirai kutaura. Munhu anongotaura yaari kunzwa kuti aiwa apa pamba pangu ndiri kuda kuti ndinge ndinowana mari yakati. So ndo zvandangoti ndiuye zokuzivisai kuno kuDomboshava, but the place is developing. Vanhu vari kudevelopa. A lot of people are coming all the way from Harare. Some are traveling all over Zimbabwe. People are coming to Domboshava and they are developing this area of Domboshava. Also, as we have seen, the road, they are busy constructing a new road. So it can make Domboshava stands to be expensive, especially if you were planning to come and buy stands here in Domboshava. I think it's wise to do it now before they finish, before the completion. This one, right before the completion of this road which connects Domboshava and Harare. Yes, Domboshava is just after Borodale. It's just after Borodale and Heathcliff. So munhu kana achitoya kuno kuDomboshava chine chiritori chirungu. So what do you think about this video I'm making today here in Domboshava? So what you can do is you can write on the comment section if you have got anything you want to ask about Domboshava, anything at all, you can get in touch with us on the number on the screen. Yes, so from Uncle saying the only Zim Uncle, for now we say it's much love and God bless.